Imwe problem yatinayo ndeyekuteerera zvimwe zvinhu zvatinenge tichiudzwa, tichinyeperwa nevanenge vachitora mikana yekuva pedyo nesu. Dzimwe dzinenge dzitori hama asi dzichitirasa nekuda kwokuti ivo vanenge vachiguta isusu tichifa nenzara. Mwoyo wangu unorwadza kana ndichifunga pamusoro panyoka yemabhunu. Kuwanda kwakaita isusu vana veZimbabwe vari kutsigira revolution nevari kuratidza kuti vari kurwadziwa nechimiro chine mwana waamai vedu nyoka yemabhunu. Takawanda zvekuti $3,700 kana $4,000 tinogona kuireiza tisingabvise mari yakawanda. Zvazvinoda mukubvisa mari vana veZimbabwe pachimiro chakaita sechatiinacho kuti tibatsire comrade wedu nyoka yemabhunu, zvinoda kutobvisa zvako kana $1 chairo. Mwe musi ukati asiregedza ndiise $52 uchiita uchiteererawo pachako kunzwa kuti yava papi mari yacho. Dzimwe nguva each person paunozotosvikawo kuma$5 to $10, $10 yakawanda. Pamwe munhu uchitozosvika kuma$5 uchikanda $1 mukubatsirana kwatinenge tichiita pamwe chete seuwandu hwatiinawo. Tinogona kuireiza mari iri kuda kuti ibatsire pana comrade nyoka yemabhunu, kuti mutoro wavainawo mazuva ano ugone kureruka. Hama yedu akasungwa achisungirwa kutaura kuti tinokumbirawo rusununguko munyika yeZimbabwe. Akapiwa mhosva dzaari kupiwa, dzimwe dzinonzi ndedzechokwadi, dzimwe dzichinzi imhosva dziri kungoipiwa. Just like imwe mhosva yaari kupiwa iri kunyanya kusakisa kuti arambe ari mukati mejeri semaziviro atiri kuita. Tisingatsvage zvimwe zviri kunyepwa zvichitaurwa, asi isusu vari pedyo tinonyatsoziva kuti chanyanya kusakisa kuti agare mukati mejeri chii nyoka yemabhunu. Nyoka yemabhunu mhosva yaainayo ndeyekutaura zvekurambirana nematongerwo ari kuitwa nyika yedu nerejimu yavaMnangagwa kwenguva nemazuva mazhinji achitungamirira vana veZimbabwe. Saka kuti mhosva iyo ive nechirevo, ivo vanoiti treason. Saka kuti ive nechirevo manje vanoita kuti inyatsoremawo vakaipa zita, so then vanogona kunyatsokuwana mukana wekumutambudza zvakanaka. Saka ari kutambudzika nyoka yemabhunu. Nyaya dzake matongerwo adzo anongonzvengwa nechikonzero chekuti vari kuziva, vachiziva ivo vari kuziva kuti vana veZimbabwe munozosvikawo pakuremerwa. Rubatsiro rwenyu mobva mapera moyo. Imimi mukazomuregedza, ivo varoda kusvika padanho ravo ravari kuda re-extradition, vobva vamutora, vobva vaenda kundomuuraya sezvavakatiitira Itai Dzamara, sezvavakatiitira Bishop Masaya, zvimwe chete
nezvavakaita moblessing ali, nezvavakapotsa vaita madzibaba veshanduko Nelson Chamisa naJob Sikala, vese avo mavictims akatopotsa adimburwa musoro. Asi tine vamwe vakatozoitwa kafira mberi vakaita sana Patson Dzamara, vakarasikirwa neupenyu. Tinoti ngavazororewo murunyararo. Saka zvazvinoita ndezvekuti vana veZimbabwe, chinonzi ngozi chinonetsa. Ukatadzana kuiripa kuti uwadzane nemunhu wawakauraya kuti akuregerere akusunungure, unozongoramba wangova munhu wekupara mhosva dzakafanana nedzekutouraya. Ndo zvamuri kuona izvo munyika medu isusu. Rejimu ichiri kungoramba ichipractiza maactivities ekuuraya. Panotoita vamwe vanotozviti tiri department rekutoponda vanhu vanenge vachinzi vari kurambirana napresident, vanotaura zvinopesana nezvido zvapresident. Chinonetsa ndechekuti isusu munyika medu constitution yedu inomiririra mazwi ekuti president anofanirwa kuita zvido zvevanhu, kwete kuti vanhu vese vemunyika mese vanoita zvido zvemunhu one anova ndiye mutungamiriri kana kuti president. Saka avo vanozviti tinomiririra kurwiswa kwapresident, pane murume uyo anogara achituka baba vangu vageza, anotuka achitaura zvaanoda. Ndakambomunzwa achitaura achiti kana Apostle TF Chiwenga tiri kuda kuzotopedzisira tatovauraya. Inhau yengozi dzakaitwa nerejimu kubva vaMugabe vachiri kutonga. Zvino vana veZimbabwe, mweya une rejimu yedu isusu ndewekutobaya, kuuraya. Tikasamira pamwe chete kuti tiumise mweya iwoyo, vanhu vanopera. Zvekutozoshaya munhu anogona kumira achiti ini hangu ndinoda kuti ndive mutungamiriri wekusunungurwa kwenyika. Saka ndo zvinhu zvatiri kurwira isusu serevolution. Kuti aiwa zvinhu izvozvo ngazvimiswe. Kana vakuzotarisana nengozi dzavo, vanozotarisana nengozi dzavo vari kumisha yavo, vachizomiririra mhosva dzavo, nekuti hakuna mhosva dzinozorova. Vese vaya vamuri kunzwa vachichengetedza mutungamiriri aripo ari kutonga nyika nechibhakera chesimbi, vari kutya mhosva dzavakapara nekuti vakauraya. Ndosaka muchizovaona vachimiririra madhipatimenti avo avanozoti isusu tinomirira vanhu, tinomirira zita rapresident kune vanhu vanoricriticize. Hakuna munhu akambonzi ari special, ari very important. Tine vamwe vanhu vatinotonzwa vachitocriticize Mwari chaiye chaiye. Hatina kana kuzombonzwa maprofita nevafundisi vachiti tinoda kukumbira kuna Mwari wedu kuti kune vese vanotuka Mwari ngavafe vaparare. Vanhu vanoramba vachitsigira Mwari wavo, vachinamata Mwari wavo. Asi handisi kuziva kuti seiko vanhu vaMunangagwa vachikundikana kutsigira mukuru wavo, kusvikira pakutanga kutsvaga vanhu vanoti hatisi kuwirirana nematungamirirwo ari kuitwa nyika naMunangagwa, vachibata vanhu vachiuraya.
nhau dzese idzodzo dzinoda kuti vana vezimbabwe timire pamwe chete. Saka chinhu chega chinomisa vanhu pamwe chete irevolution, haisi opposition party. Nekuti opposition party nechimiro chemunyika yedu yezimbabwe chekuzvidzwa kunoitwa constitution. Makamunzwa Douglas Mahiya achitaura achiti tinogona kungoita zvatinoda nayo constitution iyoyo, chero iripo tichingoita zvatinoda. Saka haisi nguva yekuti tinofungidzira kuti tinoshandisa even opposition party then tomanikidza comrade Nelson Chamisa kuti tinoda kuti mufome imwe opposition party. Aiwa, vanhu vanoramba vachirasikirwa neupenyu hwavo. Mangwana vamwe vanozouya vachizotuka comrade Nelson Chamisa vachiti maane makore akawanda muchiurayisa vanhu. Saka ndo zvatiri kuti aiwa zviri kuitwa naComrade Nelson Chamisa hatisi kuona riri danho rakaipa, nekuti munhu anoda vanhu sezvaiita Comrade Morgan Tsvangirai anova ndiye mento wavo. Saka nekuona kuti vanhu havasati vasafe, vanotaura matauriro avanoita avanoziva kuti vanosiyirawo vanhu space yekuva safe, kwete kuti vanhu vazopedzesera vaakutanga futi kuteverwa mudzimba dzavo vachishungurudzwa. Nekuti vanoziva Comrade Nelson Chamisa kuti vakataura semazwi amunoda kuti vataure, amuri kuvaisa mumuromo yekuti ataurei, vanhu vanozopedzesera vaita over excited, vakazopedzesera vazoita zvimwe zvinhu zvinoita kuti vazokuwara, nekuti vanhu havasati vasvika pastage yekuti vagone kudzivirirana kana mapere ezvigananda avhurirwa. Saka zvese izvi zvekuti tigone kuzozvidzivirira futi kana mapere ezvigananda achivhurirwa, zvinotokonzerwa nekubatana. Tinototanga tabatana toenda pamwe chete sevana veZimbabwe, tinobatana murevolution kwete muopposition party. Panguva ino iyi hazvisati zvaakuita nguva yekuti vanhu vazokwanisa kuzoti vanokwanisa kuvhura maparties avo avanoda, vachizvisarudzira vatungamiriri wavo avanoda. Ichakwana kana tatanga tagadzira chinonzi revolution, nekuti the way this regime is handling this country, hapana kana mukana wekuti kune mumwe chete anogona kuti agone kumira achicriticize kana kuti achiopoza. Mangwana mhuri yake ikasara iri pachimiro chakanaka. Mazwi andiri kutaura ndeyekuti tidzivirirane, tiprotectane, titange taziva challenge nechimiro chatiinacho nestage yatiri first, tisati tatanga kuti ngatiitei zveaction, ngatiitei zvekudai so. Nekuti vanhu ndinozviziva kuti action muri kuida like yesterday, asi vari kuda action vamwe venyu ava havasati vanyatsokukwana kana kusimba pakuzomira muaction yacho, nekuti action yega yega ine maconsequences anozoda vanenge vakanyatsosimba kuti vagone kumisidzana nawo kusvikira vadefeata the enemy. Nekuti vanhu vatiri kunetsana navo vanhu vane mari, vanhu vari in control yezvombo zvenyika, vanhu vari kuabhusa mapurisa edu nemasoja edu vachivamanikidza kuti vaite zvido zvavo. Saka munotoshandisirwa vanin'ina vamakatoendesa kuchikoro, vana baba vachisina mari dzekubhadhara maschool fees, kuuya kuzopisa dzimba dzenyu nekuzokupfurai nepfuti muri muaction.
nekuda kwekuti kumberi kwevanin'ina venyu imimi nehanzvadzi dzenyu imimi dziri mumapurisa umu nemumasoja kwakaiswa vanhu vakasarudzwa nemuvengi. Iye akaiswa pachigaro akabva akurumidza kutora mukana ndokubva azvigadzirira board kana kuti shield nenzira dzekuti aise vanhu vanotungamirira masecurity institution enyika kusvikira kujudiciary. Ndosaka muri kuona tichichema nhasi nechimiro chiri pana comrade Nyoka Yemabhunu nevamwe vakaafektwa nepolitical persecution. Zvino vana veZimbabwe ndo zvimiro zviri paground nechimiro chatinacho ndati ndimboadresa nhasi. Zvino chimiro chatinacho isusu ndinoda kungoramba ndichidzokorodza kuti chinoda revolution. Hachisi kuda kuti timbotanga taenda kunoisa mazita evanhu. Ngatiisei mazita edu tese sevana veZimbabwe, maZimbabwean citizenship holders, kuti tigone kugadzirisa chimiro chiri munyika yedu isusu. Nekuti tikaita zvekutamba tichapera, tichaparara. Ndo mazuva andoda kuti nditaure kwamuri vana veZimbabwe. Zvese zvamunonzwa zvichinyepwa kune vamwe vaya vasiri kusangana nenews dzechokwadi vanongomanikidzwa kuteerera ZBC, vamwe vasina mukana wekuti vasvike. Mukunzwawo kwenyu audio iyi regedzai kunyeberwa ZBC neThe Herald. Mapepa iwayo haana chaari kutaura chokwadi pamusoro pezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Radio yeZBC yamuri kuteerera zvakanaka kuti muteerere mimhanzi, asi news kana kuti nhau dzese zviri nane mutosiyana nadzo nekuti muri kunyeperwa. Munonyeberwa imimi muchinzi nyika yedu iri kutambudzika nekuda kwekuti ine masanctions. Regedzai tikuudzei zviri kuitika kuno kunze mumadhorobha, mumaguta mese umu matiri kuna naHarare kwese kusvikira kune vakabuda vari kunze kwenyika. Nyaya iri kuitika iri kutinetsa munyika medu ndeyekuti isusu macitizens, nekuda kwemakore kubva muna 1999 vanhu vachitanga kutsigira comrade Morgan Tsvangirai, rijimu yakabva yazozviziva kuti aiwa isusu hatichadiwe nevanhu. Saka pesa apa pavaiita matricks avo ekuriga maelection vachiita izvi neizvi zvakasiyana siyana, vakazosvikira pakuzoona kuti no, zviri nani tisanctione vanhu vari munyika isusu tichivanyebera kuti isusu tisu tine masanction kana kuti nyika yakasanctionwa. Nyika yeZimbabwe haisi kuafektwa nemasanctions. Nyika yedu iri kuafektwa nevari kutungamirira. Tiri kusanctionwa nerijimu iri kutitonga, nekuti isusu tiri kutongwa. Hatina chatinogona kusarudza, asi tinotosarudzirwa zvekunzi isusu tirarame. Tinosarudzirwa pekusvika kana kuti pekugumira kurarama. Hatina chedu semacitizens munyika medu. Izvozvo munofanirwa kuti muzvizive. Ndo zvamuri kuona zviri kukonzeresa kuti tife nenzara. Isusu tichiti tine musha, saka hatina pekugara, hatina kana nzvimbo, kana tichiri kutungamirirwa neutungamiriri hwakatipandukira kubva 1999. Chakakonzeresa kuti MDC ivepo, musakanganwe nhasi kuti inyaya yekuti rijimu yakatanga kuignore macitizens ikatanga kurambirana nezvido zvevanhu. Ndo pakazoita kuti vanetsane naComrade Morgan Tsvangirai vari kuZCTU
pavakazotaura vakati izvi hazvichisiri zvido zvewano zvamuri kuita izvi. Zvikanzi kana wakutoda zvepolitics wotoita bato. Atsvangirai vakabva vabudisa chokwadi chese chezviri kuitika. Vakati pamusoro pazvo vana veZimbabwe chinzwai zviri kutaura vanhu ava. Pachinzvimbo chekuti ndibvumirane nawo kana kuti tionesane, vari kutondituka vachitoti kana uchitoda chitotanga bato rako hautiudze zvekuita isusu veZanu PF takaenda kuhondo. Ndo zvakazokonzeresa kuti Morgan Tsvangirai vanhu vamutsigire achibva atanga bato rinonzi MDC. Ndo imwe nzira yematangiro akaita bato raipikisa. Saka kubva muna 1992,000 kusvikira pari nhasi maoppositions ese akaitwa nekuda kwekuteera nzira yaComrade Morgan Tsvangirai. Zvinoreva kuti Comrade Morgan Tsvangirai ndiye amai weopposition munyika medumu, kunyange zvavo vakashayika vakatisiya. Tinovarangarira segamba. Saka izvozvo zvekuramba kwerijimu yedu kuti ititungamirire nenzira yezvido zvevanhu ndizvo zvakazosakisa kuti maopposition arambe ariko. Vakangoramba vachingoramba chete kusvikira paita CCC akaedzawo Comrade Nelson Chamisa. Rejimu ikaramba ikariga maelection ikatora Chabangu ikamuti ndiye aamuridzi weCCC. Kusvikira hava Nelson Chamisa vati inini handitungamirirwe nemunhu kana kushanda nemunhu wandisingazive, aiswa nevavengi ndokubva vasiya zvavo zveCCC. Zvakazokonzera kuti Comrade Bombshell Rune Sugeza nemamwe macomrades mawar veterans emuZimbabwe akawandisa mazhinji kwazvo, ekuti vamwe vacho hamungavanzwe vachitaura panapa. Kana muchida kuti muvanzwe vachitaura, teererai zuva rinotaura Comrade Bombshell Rune Sugeza, nekuti ndiye spokesperson wemawar veterans anomira nevanhu akarwira nyika nemoyo wekusunungura nyika. Ndo vakazouya vachitaura vachiti aiwa vana, dambudziko riri kuitika tiri kuriona, maedza kuvhura mapato enyu ekuti muzvisunungure nekuda kwekuti rejimu iri kuramba kuteerera. Kana nesuwo tinoshandidzana nawo tanzwa tabuda mhoni nedikita rekuedza kuvagadzirisa vanhu ava havabvume nekuti vari kunakidzwa nekuba. Zvino yanguva yekuti isusu sevarwiri venyika tiuye kuzobatana nemi sekurwira kwatakaita nyika, nekuti takairwa takabatana nevabereki nepovho nemacitizens. Saka tadzoka zvakare kupovho nemacitizens kuti tikubatsirei muudzvanyiriri hwadzoserwa nemamwe mawar veterans ayo apanduka. Nekuti chinhu chazonetsa ndechekuti vari kupanduka ndo vari kutungamirira. Saka isusu taakubatana nemi vana veZimbabwe kuti tibatsirane kubvisa vanhu ava, tivamise zvese zvavari kuita. Chitangai inonzi revolution, kuitira kuti pane zvese zvamunoita, kutaura kwenyu nekuita sei kwenyu, munenge muchitaura makawanda, zvamunoita munenge muchiita makawanda, kuitira kuti pasazove nekuvhimwa kwevanhu 1-1. Handiti muri kuzvinzwisisa vana veZimbabwe? Saka ndipo pane point yangu yekutaura kuti imimi muzvidzivirire kuvhimwa muri 1-1 muchiurayiwa. Pindai murevolution iri kutungamirwa nemawar veterans, iyi yatiri kuti Geza revolution. Vana veZimbabwe mubatane. Kana mukabatana imimi muchave mane power yakataurwa naComrade Bombshell Geza kuti the power of people. That power of people ndo inonzi the power of unity.
Hakuna munhu anogona kana even institution kana even any kind of force inogona kurwisa the power of unity inofomwa nemacitizens. That is revolution pachezvayo. Hakuna masoja, hakuna mapurisa anozokwana ipapo. So then imimi mozo unleash that power. Pamunotanga kulauncha your movement, that move is very, very dangerous. And you will be successfully regain your rights. Handiti mazvinzwa. Pasina izvozvo munoramba musina kodzero, you won't be regain your rights. Saka rights enyu mimi ari mu constitution, asi ndiwo ari ku manipulatwa, achiabuswa, achiitwa izvi neizvo. Saka kuti mimi vana veZimbabwe mugone kuregaina rights enyu, mimi mudzosere rights enyu, munotanga mabatana, munofoma chinonzi revolution. Revolution haigone kupindirwa kana kuhaichekwa, nekuti munhu wese anenge aine power rekutaura, hakuna anodzvanyirwa kana anorambidzwa, and vanhu vanenge vaine one goal, one vision. Saka hakuna munhu anogona kuderaila revolution. Ndo saka makakurudzirwa imimi nemawo veterans kunzi pindai murevolution, formai revolution. Revolution is unstoppable. Ndo zvinhu zviri kukumbirwa kwamuri imimi. Mundiregerere ndambovhiringidzwa zvishoma apa ndanga ndamira. Ndo chimiro chiri munyika medu chinodiwa. Ndine mazwi akawandisa ekuti ndinogona kuramba ndichitaura muchinzwa muchiteerera. Asi zvinodawo kuti titeerere nekuita hama dzangu. Nekuti takaintroduce revolution iyi kare kare. Saka yakuda vanhu vanoteerera vachipinda mune zviri kutaurwa, kuti tigone kudzorera simba kuvanhu. Simba rikawanikwa kuvanhu ndokuti nyika yedu igone kusununguka. Saka ndinokutendai hama dzangu, muve nezuva rakanaka. Kune vamwe vanogona kutopamidzira pane zvandataura izvi. Ndangoti ndingotanga nyaya chete. Thank you. Ndangoti ndingotanga nyaya chete. Ndangoti ndingotanga nyaya chete. Ndiri kuedza kuda kuvhura maviews ekuti vanhu vave ne one vision. Tipinde murevolution, tifambe tiri murevolution. Musashekwe kana kuzungudzwa nevari kutungamirirwa nevanhu vari kudya vachiguta. Musashamiswe nemotikari dziri kupiwa vanhu. Ndinogara ndichitaura, president wenyu uyu dai anga ari president anoda vanhu, uye kuti muzvizive mimi kuti president wenyu ndiye ari kutuma wiki neuchivhayo. Gedza ndimbokutaura ikanya yakadiki papa ndichipedzesa. Sei asiri kuudza vese iva vana chivhayo vake nana Tagwire nana Scott Sakupwanya kuti aiwa imimi kuti tigone kusimbisa kana kuti tigadzirise timende madamages emuZANU PF. Zvamuri vatsigiri veZANU PF, pindai muzvipatara umo muchigadzirisa, pindai mueducation system muchigadzirisa, pindai mumaindustries meso muchigadzirisa, nekuti mari dzamuri kusenzesa dzakawanda. Anobva azvita munhu akangwara, anobva akitaka scapegoat kekuti aiwa inini handigoni kutaurira munhu zvaari kuita nemari yake. Hamusi kuona here kuti mbavha ikatanga kuva mutungamiriri nyika yese yatofa. Dai anga ari mbavha inogona kubira vari kunze ichiisa zvinhu mumusha, taitiwo imbavha iri kurwira kurarama kwemusha.
Zvino iyi imbavha iri kuburitsa zvinhu zviri mumusha ichizvikandira kure kure uko. Ndakataura zvekutambudzika kuri kuita vanhu vari muzvipatara. Hamuna kana sevhisi irimo. Chikoro maticha haasi kutambira mari. Vana vakutakura masaga emabhuku zvekuti ukatoshaya mari yetransport mwana anogona kutosvika kuchikoro kwacho atova nehope dzekuremerwa nesechau iri kurema 25 kgs. Iye mwana achiri kupuraimari mugrade 5. Ndakataura ndichiti nini, masanctions amuri kunzi masanctions aya, masanctions akaisirwa vanhu vari muzanu PF, masanctions ema-individuals, haazi masanctions enyika. Asi ivo vakaona kuti zviri nani kuti zvavachimboripa nguva yekuti vane mukana wekusenzesa simba muzvigaro, vakasarudza kusanctiona vanhu vari munyika vachiti ndimi makati imimi hamuchatida mukakonzeresa kuti tipiwe masanctions kunze kwenyika, saka isusu taakusanctiona imimi. Saka isusu we are being sanctioned by our own government. Saka vanhu vari kurarama under sanctions tisu macitizens. Saka ndichiti ngatiunganei timire panzvimbo imwe chete parevolution kuti tichange tagadzira a muscle to defeat the enemy. Maita basa, ndatenda.